Angry Family yotakura mutumbi wechitunha ichipinda nayo paZeta P Machipisa Police Station in Highfields. Kusangana kwatinoita pana pachannel yenyu Harare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi tauya takabata nhau yeAngry Family took kofini rechitunha vachiriramwira paMachipisa Police Station in Highfields, Harare, apo pavari kublema mapurisa eZimbabwe Republic Police ekuMachipisa vachiti iwo mapurisa aya ndiwo akakonzeresa rufu rwemurume akatakurwa kofini rake ruchisiwa paZimbabwe Republic Police yeku Highfields. So murume uyu anonzi Paseu Tichare anga ane makore 29 years ekuberekwa. Ari kunzi akafambiswa 5 April 2026 to Unity H shopping center Chitungwiza. So now yotaurwa ichiziviswa mumadzipepa nawo akasiyana-siyana ichitenderedzwa sezvo pane mufananidzo wevidhio rikutenderedzwa munyika yedu yeZimbabwe, asi isu hatina kukwanisa kukuisirai nekuda kwechiitiko chiri kuitika ipapo. So now iri kutsanangurwawo nevepedyo vakaendawo ikoko vari kuti ivo hama dzemufi uyu dzanga dzakatsamwa dzikasumudza kofini remumwe wavo dzikaisa pamusoro pemotokari vakaenda kunosarenda pamapurisa vachiti mapurisa aya ari kunongedzwa achinzi akarova window screen ranga rine munhu aityayira zvakazokonzeresa tsaona yakatora upenyu hwadhiraivha uyu. Asi mapurisa onyora tsamba achizivisa pamusoro pechiitiko ichi, achiramba nhau yechiitiko ichi achichenesa pamashoko ari kutenderera pamashoko ari kuziviswa kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Tsamba yanyorwa nemapurisa ndiyo yatakuisirai pascreen apo yavati references made to media reports alleging that some family members carried a coffin to Machipisa Police Station, Highfields, Harare, blaming the police for the deaths of their relative following an allegation road a traffic incident involving a police officer. The Zimbabwe Republic wish to set the record straight that the allegation victim, Paswet Chapera, 29 years, of Hopley, Harare, passed away on 5 April 2026 at Unit H shopping center Chitungwiza after a long illness. He did not die as a result of a police action or road traffic incident involving a police officer. On 7th April 2026 at around 16:30 hours, relatives, friends and associates of Paswet Chapera proceed to collect the body for burial at Mbudzi Cemetery. The group, which includes Mawindi, placed the coffin on top of the Toyota vehicle and formed a convoy from Zengeza 4 to Machipisa bus terminus. Upon reaching Machipisa, the group blocked Main Street, disrupted the free flow of traffic, singing song honoring their late colleagues' activities, and engaged in reckless conduct, including vehicle skidding, and the gathering was not linked to any police action or road traffic accident in Paswet Chapera death. Police act swiftly to restore order and ensure the safety of other road users by taking the body to the police station and subsequently hand over to a funeral parlor vehicle. The coffin was subsequently removed from the Toyota and transferred into the funeral service vehicle for the continuance of burial proceedings. So mure Zimbabwe pamusoro penyaya iyi mapurisa ari kuuya achichenesa achiti naudze kuti family dzakaenda kunoramwira chitunha mapurisa epamachipisa police station hazvisirizvo. Inauye kuti mapurisa akaona motokari ichitenderedzwa nemawindi vachivhara nzira, ndizvo chete zvakaitika panzvimbo ipapo. So pari kunzi pakasungwa vanhu vanokwana kuita 4 apo vari kunzi ndiyo vemamwe mawindi inzi aivhara road vachipembera upenyu hwemumwe wavo.
so nhau iyi yanyorwa ichiziviswa nemapurisa ezimbabwe republic. Ndidzo nhau dzatara tikabata pana pachannel yenyu Radio Networks, patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yezimbabwe.